mesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa wakaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa wakaneta shakanaka kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Maakadzi wenyona waMwari, tinokuchingamidzai kuzvirongwa zvemunamato, zvombo, zvehondo. Kutaura kwandiri kuti kudai vana vaMwari, tine hondo dzakasiyana-siyana dzatinosangana nadzo mazuva ose. Zuva rimwe nerimwe tine hondo dzatinadzo. But program ino vana vaMwari tikuti ngatirwei hondo dzedu kuburikidza nekushandisa mabvi. Nemhaka yekuti kune vamwe vanouya nedzimwe nzira dzavangade kuti pamazana nadzo kuti tishandise pakurwa hondo idzi. But rikendi kudze vanhu vaMwari. VaEfeso chapter 6 inoti nokuti hatirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nemweya yakaipa yemuchadenga. Saka torai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kumira
muchirwa nemana adhiabhorosi. Mukatarisa pana chapter 6 yavaefeso kubva pavhesi ya 10 pazvombo zviripo pavhesi ya 18 muchidzika inobata munamato sechombo chinoshandiswa nevana vaMwari kuti tigone kukurira mano adhiabhorosi. Saka ndinokuchingamidzai, ndinokukokai, ndinokukurudzirai, ndinokutetai vana vaMwari kuti ngatishandise munamato nguva ipi neipi yatingapinda mukati mehondo. Saka mukati mezuva ranhasi tichange tichirwira shirikadzi, tichivarwira nemunamato pahondo dzavanosangana nadzo. Saka tisatapinda mukati mepurogiramu yedu, tangotenda Mwari vakatichengeta vhiki yatadarika iyi. Yanga isina kureruka, makasangana nezvinorema, makasangana nezvinofadza, asi Mwari ngaatendwe nekutitsigira, nekutisimbisa, nekutiitira nyasha. Saka ngatipinde pakunamata zvakanaka kukumbira simba kuti Mwari pavhiki yatakatarisana nayo iyi ngatinzwire nyasha, ngatinzwire urombo, agone kutikundisa. Ngatinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, Mutsvene waIsraeri, the Lord God, who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth. Vakutendai Mwari nekutichengeta kwamakaita vhiki yadarika, kuti sesedza parwendo vamwe takasangana nezvinochemedza asi tiri vapenyu nanhasi nemhaka yekuti dai dzisiri nyasha dzenyu wakaipa nguva yakatiparadza tiri vapenyu. Asi Mwari tinokutendai nematira zvakare Mwari vhiki yatatarisana nayo iyi hatigoni kuziva kuti yakatichengetera chii, asi Mwari munoziva zviri mberi. We submit our plans, we submit our desire. Zvidiso zvedu zvemwoyo Mwari tinozviisa mukati maoko enyu. Mwari wokudenga mutitungamire, mutiitire nyasha. Nezita raJesu Kristu muponesi watonamata. Amen. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi vanhu vaMwari tiri kunamatira shirikadzi, tiri kunamatira tsvimborume vakashayikirwa nevarume, vakashayikirwa nemadzimai. Havana kuzvironga uye havana kuzvigadzirira. Regai tiverenge mukati mebhaibheri vamwe vanga vaine chimiro sechatiri kutsanangura ichi kuti vakazvigona sei, zvakavafambira sei. Regai tiverenge pana madzimambo okutanga chapter 17 pavhesi ya 9 kusvikira pavhesi ya 12. Inoti iyo: simuka uende Zerafati panyika yeZidhoni ugarepo. Tarira ndarayira shirikadzi igerepo kuti ikupe zvokudya. Naizvo zvakasimuka akaenda Zerafati. Wakati asvika pasuo reguta akaona shirikadzi yakanga igerepo ichiunganidza utsotso. Akamudana akati, nditorerewo mvura shomanene mumukombe ndimwe. Zvino wakati achienda kuzoitora akamudana akati, dondivigiravo chimedu chechingwa muruoko rwako. Iye akati, naJehovha Mwari wenyu mupenyu, handine chingwa asi tsama imwe yovupfu mudende namafuta mashomanene muchinu. Tarira, ndakanga ndichiunganidza utsotso vuviri ndichiti ndoenda ndizvigadzirire ini nomwanakomana wangu tidye tife. Pfunga iri kubuda apa, pari kubuda chimiro cheshirikadzi yanga iri paZerafati. Shirikadzi iyi inokumbirwa naElijah kuti imupe chikafu. Tarisai pfungwa iyi vana vaMwari, shirikadzi. Pfungwa iri kubuda apa mukaiverenga zvakanaka mukati mebhaibheri rese, shirikadzi kwaIsraeri dzaionekwa vari vanhu vasina the head of the family, the provider of the family, ane vamurume anga ashayika. Saka haina chekudya, vane last meal, and vari kutarisirwa kuti vape munhu waMwari chikafu. Saka mukati menyika ino yatigere tinadzo shirikadzi zvokuti izvezvi patiri kutamuna uno, patiri kuverenga mavhesi aya, last meal yavo vazunza gaba reshuga, vazunza gaba reupfu, mapfunde avanga vachidya panguva yemangwanani. Manheru ano havazivi kuti vachadyei. Ndo scenario yatinayo pashirikadzi iyi. Regai tiverenge Mark chapter 12 pavhesi ya 42 nevhesi ya 43. Pane pfungwa zvakare yatiri kuda kuti bata ipapo tisati tapinda pakunamata. Ngativerenge. Kukasvika, ngatitengere pavhesi ya 41. Zvino akanga agere
akatarisana nechivigiro chemari, akatarira vanhu vazhinji vachiisa mari muchivigiro, vafumi vazhinji vakanga vachiisa zvizhinji. Kukasvika Shirikadzi waiva murombo akaisa tumari tuviri tuduku tunoita fadhini. Danira vadzidzi vake kwari akati kwaari, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, Shirikadzi iyi iri murombo yakaisa zvizhinji kuna avo vose vakaisa muchivigiro. Bhaibheri rakuwedzera kutsanangura kuti hongu shirikadzi dziriko, asi kune mumwe munhu anoti ishirikadzi uye zvakare murombo. Tinofanira zvakare kuvaisa. Saka shirikadzi inenge ine upfumi ine dambudziko reloneliness, asi shirikadzi inenge iri shirikadzi uye ari murombo ane dambudziko reloneliness, zvakare ane dambudziko rekuprovida zvingadikamwa paupenyu. Regai tiverenge shirikadzi yekupedzisira iri pana Luke chapter 2 pavhesi ya 36. Iri kuti iyo, zvino kwakanga kuna anavo muprofitakadzi mukunda waFanueri werudzi rwaAsheri, iyo wakanga achembera kwazvo, wakanga ano murume makore 8 kubvira paumamandara hwake, wakanga ari shirikadzi yaiva namakore 24, wakanga asingabvi mutemberi achishumira Mwari nokuzvima zvokudya nokukumbira usiku namasikati. Saka sechinatinaye vanhu vaMwari mukati mezora nhasi ndekukumbirira shirikadzi masikati nousiku kuti Mwari ava provide their daily needs. The first need yeshirikadzi is spiritual growth. Mwari ngaatendwe neshirikadzi iyi Ana. Yes, anga ari shirikadzi, but yanga iri shirikadzi yanga iri unique pakuti anga akazara nomweya waMwari. But kazhinji kacho shirikadzi dzine dambudziko reloneliness, vane dambudziko remaprovisions. Kuprovide chako vana mafizi chaiwo kuti vana vodyei. Izvezvi tori neshirikadzi ine mwana akapasa form 4 asiri kuziva kuti form 5 anoenda sei. Tine shirikadzi tsvimborume ine mwana akapasa A level asiri kuziva kuti voita sei. Hondo idzi dzinoda zvombo zvehondo. Zvombo izvi chimwe chacho munamato, chimwe chacho kutenda, chimwe chacho kuva nekugona kupfugama. Kune vamwe vari pakuchema zvokuti chero simba chairo rekuti apfugame adane kuna Mwari haana, chake kuchema nokushayiwa hope. But panguva pazuva ranhasi tiri kuti vanhu vaMwari, we are here to support you nemunamato. Mwari akusimbisei, Mwari akuitirei zvakanaka. Saka panguva ino toda kuti tinamatira hama dzedu idzi kuti Mwari ava provide izvo zvavanoda, Mwari avape protection. Munoziva kune shirikadzi yekuti pakangofa murume wake miganhu yeminda yakatanga kunetsa, matitle deeds yakatanga kunetsa, vanoda kutora imba. We need to pray for protection. Izvi zvavakasivirwa nevarume wavo kuti Mwari avachengetedze, Mwari avaitere zvakanaka. Tinomatira zvakare vana veshirikadzi vane zvamatarisiro vanongoitwa mukati mesociety. That need of lacking a father, Mwari ngaapindire aite nyasha nokuti ndi baba vedu. Tonamatira zvakare kuti Mwari ngaavape zvavanoda. Maionere shirikadzi paSerafati kuti there is need to give but there is nothing to give. Mwari ngavarangarire, Mwari ngavaitire zvakanaka. Ngatinamate baba vedu vari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, mutsvene waIsraeri. Tine shirikadzi Mwari vamwe vakafirwa kare vakapora pamwoyo, asi pamararamiro Mwari havana zvikwanisiro zveupenyu. May you be merciful to them. Muprovide, muvaitire nyasha, muvanzwire tsitsi noti muri baba vedu. Tori neshirikadzi Mwari, dzimwe dzakaita shirikadzi gore rino, dzimwe dzakaita shirikadzi gore rapera. Nguva yavari Mwari inoda ruoko rwenyu kuti mutambanudze, muvanyaradze, muvasimbise, muvaitire ngoni noti muri baba vedu. Vamwe havatozivi kuti vana vanobhadhara fees nei. In fact, vamwe vatone makore vasina kubhadhara fees.
but through this prayer session, may you stretch out your divine hand to meet their daily needs, to meet their academic needs. Vagone kuziva kuti zvedi Jehovha Mwari wokudenga ndiye murume wedu nemuprovide wezvose izvo zvatinoda. Chivabatsirai Mwari. Vamwari pakukonika vane bvunzo isina unopindura. Sei Mwari ndakapinda muchimiro chandiri. May you make a personal visit. Muashanyire mutsvene waIsraeri. Murape mwoyo yakaputsika. Muprovide nekusonanidza homwe dzakaboka. Chikafu chisimo mumba Mwari. Muchiise. Spirituality yanga yadzikira nemhaka yekurasirwa nemudikamwa. Mwari gadzirisai. Muite nyasha. Nezita raJesu Kristu muponesi tonamata. Amen. Saka program ino hazvina kuipa kuti tibatsirane pamunamato. Makasununguka kutumira maprayer request enyu panhamba dzedu dzeprogram ino 263 775 460 175. Genzokorodze 263 775 460 175. Nemhaka yekuti zvatinosangana nazvo paupenyu zvinoda kuti tikutsirane pamunamato. Mwari achitiitira zvakanaka, achitisimbisa. I want to encourage anamai vangu nana sister yangu, mama nehanzvadzi dzangu, vana vamai vangu vari muchimiro cheushirikadzi. Variko vamwe izvezvi vekuti akapinda muchato gore rapera, murume akafa, mwana wekutanga asati aberekwa. Vane mibvunzo mizhinji yaminayo vana vamai vangu. But regaini kuencourage, regaini kusimbise. Musanctuary muna arimo tina mambo Jesu unotirwira hondo dzatinosangana nadzo nguva nenguva. Iye unotiitira zvakanaka nokutipa kukurira nokuti ndi baba vedu. Saka ngatirwei hondo idzi kuburikidza nemunamato nokuti Mwari akatendeka. Ngatinamate kuvharira chirongwa chinechi. Baba vedu ari kumusoro kudenga, ndakutendai Mwari nemukana wamatipa wokuti tive intercession praying for our friends vakarasikirwa nevadikanwi wavo, vamwe vane mibvunzo isina unopindura. Nemhaka yekuti Mwari takudanai panguva ino, may you make this your personal assignment yekuprovide mumwe neumwe izvo zvavanochemera kwamuri pamunamato. Muvasimbise, muvazarure mukana nokuti Mwari makatendeka. Nezita raJesu Kristu muponesi tonamata. Amen. Mwari kudenga akukomborere, akuitirei zvakanaka. Tisangane vhiki inotevera. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu andidawiri nemunu asimuzita ra Jesu dinamira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu ndinomira
kuna Yesu ndiye domboneyo yangu, zimwe ndicha